mapurisa hana zvakataura kana wakangoti basi ngezve national park. Ndikawapindura ndikati zvinochengeterwa here munzvimbo dzevanhu here, nekuti izvi zvinhu mhuka izvi zvinochengetwa. Zvikanzi aiwa kwete. Ndikati nyoka iyi kazanga itori nenzara, kana zvanga ine nzara inodya uswa here? Ati inorarama nenyama yemunhu nembudzi nehuku here? Hapana zvakona kundipindura ba. Wakangoti basi kana wachiona basi iwewe. Ndikati vakafanana neshumba. Shumba ukaiona iwewe iri padanga unoita sei? Ndikawabvunza ndikati ndakambonzwa radio inodigana neredishite radio kugokwe. Imimwewe parks makazouya kwafa munhu mukaya mukabaya nzou yacho, mukaenda futi kuHange ndakazwa futi kuti yakanga wakazotouya yauraya munhu wakazouya kudini kuiuraya. Saka ndizvo kwandiri futi wanga uda kuzongouya pafa munhu futi. Sekuru wetu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri munzvimbo yeHonde Valley ndomatiri kuburitsa nhau dzakasiyana siyana. Nhau yatira kuya nayo zuva ranhasi ndenyoka inonzi Shato, nyoka yakawanikwa nevamwe baba ndokubva vazosungwa. Munotondera paya katiri kunzvimbo yeRushinga kuMount Darwin. Paina baba mambo vakazoripisa vanhu vakanga vauraya nyoka rudzi rweShato. Ndipo patakanzwa vanhu vazhinji zvakare vachititaura kuti kana kusanganisa goguva manhamba ravaitaura kuti mbuya nehanda ndiyo Shato, naizvozvo inokosheswa haiurawe. Tichaedza patichange takutaura nevekwaHwataka vanoti ndivo hama dzambuya nehanda, vagotitaura kuti lingi iri pana mbuya nehanda neShato yakamira sei. Asi Shato imwe yezvisikwa zvinokosheswa muno munyika yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chazuva ranhasi timbonzwa nhau yenyoka yekuti chii chakatora nzvimbo, zvakamira sei. Pari zvino pari kubuda makuhwa ekuti pane vamwe vakomana vakabata imwe nyoka zvakare, asi vari kungorota nyoka vachingoti nyoka iyo. Hatisati tawana umbowo hwenhau iyoyo, asi ndo mashoko ari kutaurika. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naimdzimire mabereka ana amtina mpururu kana mukanyaya. Mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Ini ndini Matora Nyamutena, kati mufundisi Nyamutena. Ndinogara kunobva kuHonde Valley mubhuku rapimai B. Saka inini handichazivi date kana asi mwedzi uno mukadzi wangu akaona
nyoka. Inini upenyu wangu wese handizivi chinonzi shato ende asi tamboiona apa. Saka ndakadaidzirwa nyoka. Mushure mekunge kudzangu nematoki zvanga zvichiparara pai pamukowa ndisingazivi kuti chiiba. Saka andidaidza ndakaona nyoka yanga yakakurisa zvakwazvo. Nyoka iyi ndakazada kuitira ndikubva yatiza. Tiri inini nemukadzi wangu nemumwe mukomana akanga aripo anonzi Inoki Maria. Saka hakuna kupera 7 days pafuti. Mukadzi wangu akati ndikuenda ku garden. Ndokubva aona futi chirombo ichocho. Chandakafungidzira kuti bunga masakani kana kuti cobra. Sezvo ndasingazivi chinonzi chato chiiba. Saka chachiri muyadhi mangu. Saka ndabva ndaziva kuti ndicho chirombo chiri kuparadza matoki. Nekuti ndanga ndadyirwa matoki anokwana kuma 10 pa 12 anga asara 2 nehuku dzaikwana kuma 20 dzanga dzaparara kudyiwa ndisingazivi kuti chii, asi ndakazozvinzwisisa kuti ndicho chirombo chakati chidya ichocho. Saka ndakatanga kumhanyizana nacho pamba pangu ipapo kuzosvika ndazogona kuchitema neBennett chikafa. Saka chafa chirombo ichi pakaungana vanhu pakatanga kuita nharo, vamwe vachiti cobra, vamwe vachiti bunga masakani, vamwe vachiti cobra, vamwe vachiti. Pakazosvika murume wekuchipinge akazoti mwana weShato. Ndipo ndakatanga kuziva kuti iShato. Ndipo pakazosvika murebhaudhi wemunharaunda imomo, ndipo akasvika achiti wasungwa. Kusvika ndabva ipapo ndobva ndatakurwa kuma 8 nemotika yeNational Park wachibva wandiendesa kunyanga musi weFriday, Saturday, Sondo ndikazotorwa neruda. Ndatorwa neruda ndikaiswa pakembe yeruda. Ndikazotorwa nemusi weMonday ndokuenda kukoti. Zvikazi unozoya kukoti musi weMonday. Ndo mamiri akaita nyaya yacho pari zvino. Wozanzwa kunzi pakaoneka shato mbiri. Ndichibva kukoti ndapa matondora apa. Mukadzi wangu aripo kunofundiswa akabva andifonera futi. Zvikazi kwaita futi dzimwe mbiri. Saka imwe yacho hombe yacho yakabva yatiza. Imwe yacho yakazobatwa mushure mevanhu vakomana vakanga vanzi munogona kupiwa mari kana maibata. Saka vana vadiki vamwe vakazokwanisa kushinga ndokubva vaibata. Asi hombe yacho yakatiza. Handazonga ndakasvika ipapo ndakazotoionawo ndapa station paZindi. Handina zvakakwana pane idzi mbiri idzi. Asi handinonzwisa ndiyo iyo yeutanga yacho iyoyo. Kozvo kunzi pane vana vakazobata vakapedzisira vakuita kanenge kupenga ichokwadi. Handina zvakakwana ba. Kungozwa masoka ari kutaurika kuti pane ari kurota. Asi handina zvakakwana. Ndofunga makazoudzwa kuti nyoka yerudzi rweShato inoyera. Hanzi inoyera pakudii? Makuzodzidziswa. Mapurisa hana zvakataura pano vakangoti vatsi ngezve National Park. Ndikavapindura ndikati zvinochengeterwa here munzvimbo dzevanhu here? Nekuti izvi zvinhu mhuka izvi zvine mazvinochengetwa. Zvikanzi aiwa kwete. Ndikati nyoka iyi kazanga yaito nenzara. Kana zvanga ine nzara inodya uswa here? Ati inorarama nemunyama yemunhu nembudzi nehuku here? Hapana zvakagona kundipindura ba. Vakangoti basi kana wachiona basi iwewe. Ndikati vakafanana neshumba. Shumba ukaiona iwewe iri padanga unoita sei? Ndikavabvunza ndikati ndakambonzwa radio inodigana neredishite radio kuGokwe. Imimwewe parks makazouya kwafa munhu mukaya mukabaya nzeu yacho. Mukaenda futi kuHange ndakazwa futi kuti yakanga wakazotouya yauraya munhu wakazouya kudini kuiuraya. Saka ndizvo kwandiri futi wanga uda kuzongouya pafa munhu futi. Ndini Rosemary Nyamutena. Ndakati musi yekutanga ndiri kuenda kugarden. Ndakaona nyoka. Saka ndakangoti ndiri kufamba. Ndobva ndangoona maziso mangu mandoiti pane chinhu chatinyerenyere. Mandati ndapa mberi mandati rege ndicheuke ndione kuti chii chatinyerenyere apa. Mandatarisa ndione inyoka.
yanga yakatoteya. Ndikati inyoka rudziko. Saka ndio pandakadaidza, pandakada kuedza kutora foni kuti ndifonere ni murume wangu. Ndio pandakaona kuti foni haimbobatsiri. Pakabva pabuda kamwana pandakadaidza ndikati mhanya daidza sekuru auye pano. Kamwana kaibva kadaidza. Sekuru uye ipuno. Ndikati mhanya kune nyoka. Saka ndadaro ndo pakabva pamhanya murume wangu vaiona nyoka yeshuwa. Zvikanzi inyoka rudzi. Ndikati ndibungwa masakani makurira acho ndibungwa masakani. Ndikati dai patemwa apa. Noti nyoka yakadai yaifanira kugara pane vanhu dai. Vayangoenda. Musi wekutanga musi wechipiri ndakwenda futi kunotsvaga muriwo. Ndo pandakabuda mugiraundi. Mandatarisa mumashure. Ndicheuka ndione nyoka iyayi yakutanga kudarika ground kuenda uko. Ndikati nyoka iyayi mandatanga kudaidza. Ndakadaidza murume wangu akamhanya. Zvikanzi uripi? Ndikati ndiri kuno ground vatomhanya neBennett. Ndo paakabva asvika vati nyoka ikutoenda, nyoka inyanguseni ndaitoshupika. Matoki, huku dzechingopera. Kana onini mbudzi ndine nyenye yandakamboshaya. Tikangoti ameno pamwe imbwa yabata. Vayangotsakatika tinoziva kuti chii chakadya. Saka ndiyo mbudzi ndiyo wani chirombo chiri kurya wanini. Ndikati wanini vatoitema ipapo. Aitema. Ndo payakabva yadhonzwa vaiswa mugiraundi vanhu vakati iwoni ndibungwa masakani. Iwoni ikobra. Wanini pakazosvika umwe murume wechindau ndiyo akazoti aiwa mwana weShato. Ndo patakabva tatangoziva kuti iyi ndo zvakaita Shato. Hatati sikatombozivi kuti iShato. Kusvika izvozvi ndofunga ini ndato ne40 ndato ne50 wanini. 54 years. Antombozivi kuti chinonzi Shato chii. Ndakatoionawo musi iwowo. Ndo maitira zvakaita. Ndinonzi Stanley Mudure. Ndiri businessman wenzvimbo ino. Ndoda kutaura panyaya yenyoka idzi briefly, then ndozopinda kuti nyoka dzacho dzirumbobva kupi nezvakambomira sei. Nyoka idzi kazhinji pane imwe yakabatwa iri kuratidza kuti inenge ichibva mudziwa riri padhuze pedyo apo pane Njuzu kana kuti mermaid. Njuzu iri panonzi padzurutwa. Njuzu iyoyo yauraya vanhu vakawandisa. Zvokuti last month iyo pane mwana wedu akatobatwa nayo akazosiiwa, but akanga atofa, anga akutonourawa. Njuzu iyi inogara ipapo ine mashiripiti ainoita. Kune vanhu vakawanda vakafa. Wekutanga aiva ari matwins akangoerekana atorwa nenjuzu iyoyo. Then pozouyazve anonzi Kenneth Maria akatorwa nenjuzu iyoyo. Driver tractor aiva akapfeka magirazi haidi zvinhu zviri fani. Ainzi Manditsera. Driver iye akatorwa nenjuzu iyoyo imwe cheteyo. Pagore pega pega inouraya munhu. Zvokuti Sondo rapera 2 weeks ago. Sondo rapera yakauraya mwana wekwa Shereni, mwana wa Blessing Shereni. Wekwa Maneswa akaurawa futi naiyo Njuzu padzurutwa ipapo. Newekwa Dombo akaurawa futi naiyo Njuzu. Saka every year tanga tichikumbirisawo dai kuri kunzi ma-stakeholders kana kuti vana sabhuku zvichienda kunana mambo nemakanzelors kuti nzvimbo iyo itwe sekunge inofenzerwa so that vanhu vasasvika ipapo vachingotamba, because panotambira vana. Nenge chiuraya sei Njuzu? Vanhu vari kunyura here? Zvakasiyana siyana. Aiurai kuine mvura yakawandisa. Zvainoita manje inouraya zvakasiyana siyana zvokuti unogona kuwana fish hombe ichiita sekunge iri kutamba, so kana kuti kunge yakunofa iwe wofunga kuti no rega ndipinde nonobata, watoenda zvachose. Mare akangoti ndingosambire apa. Mare akangoti no rega indimboti anga apedza kugeza uchiti chirega indingosambira bichana kudai obva atotorwa nayo.
ovhafa. It doesn't take time, anotenga atourawa. Taurai futi yambuya akanga achigeza washeni. Then mbuya umwe wekwamaramba anga achigeza washeni. Sipo yakangoita sekunge yatsvedza mumaoko make. Obva ati achirega indinotora sipo kudai. Obva atobatirira ruoko. Ruoko rwakangoerekana rwakabatirirwa kunge sezvinonzi amanikwa. Asi pasina chinomanapo. Kungobata kudai uno. Kungobatirwa mumvura zvaanenge achitoona. Sipo yacho ubudise muoko. Sipo manje kuti achiburisa ruoko zvaramba. Kunzisiya sipo yacho ubudise muoko ega. Hauna kuzobuda. Saka nzira idzodzo zvakafanana nekuti sondo rapera wandiri kutaura wesondo rapera wandiri kutaura wakaita sekunge akangosiya aisa mwana paanga achiwachira tochiti anga achiwacha kana kuti anga achidi 2 minutes achingoti furatirei kudaiwo obva atodhonzwa nenzuzu amunhu kungoti dzokei kudai kutosvika mwana atofa atova pamusoro pemvura. Ndinoitwa last born Jeranyama. Ndiriwo mugaro wenzvimbo ino. Nyaya dzese dzabvunzwa pane dzataurwa apa dzemaitikire anoita zvinhu murwizi, nyoka tinodzinzwisisa. Nandasati adzinzwisisa kuti dzakabva papo ndedzemusango here ndedzevanhu here asati azvinzwisisa. Chechitu zvataurwa zvemumvura zvokuti mumvura mune zvemo, zveshuwa mumvura mune zvemo. Ende mune zvakaitika zvakawanda zvandakanotisana nemaziso angu ndirimo semurauri ndiri muwedzi mukuru murwizi irworero. Asi kune vanhu vakawanda vakaenda mapfungwe nekuda kwekodzero dzisina kujeka. Vamwe vaipinda neringi, vamwe vaipinda neniklesi. Inini mukukura kwangu zvandinogona kupupura pamberi perwizi runonzi Pungwe. One of our guys tichikura inzi hazvinei Gwarimbo akati achibva kuchikoro ari prefect achida kukurura hembe kuti tisambire murwizi bheji rakadonha mvura yakabva yatanga kutotsvika parwizi rwese kuita kunga Pungwa kwatonaya. Saka ini ndakatonzwisisa kuti murwizi mune zvinhu zvemo. Saka handina hangu zvandikataura zvizhinjiba panhau dzenyoka nemurwizi. Ini ndirongoti musango nemurwizi mune zvemo, asi taizokumbirawo watariri chaiwo kuti waona kuti izvi ndezvemurwizi here kana kuti hazvisiri zvemurwizi. Imimi tanzwa vamwe vakulinkisa nyoka iyi nenjuzu. Munozvionawo zviri zvechokwadi here izvi? Panyoka nenjuzu handina chokwadi nacho, asi kuziva kuti padziva ipapo pafaunwa wakawanda. Ndisingazivi hangu handina ruzivo rwekuti njuzu nenyoka zvinobatana papi. Saka handina hangu chokwadi nazvo kuti, asi kuziva kuti ipapo papfungwa apo pafaunwa wakawanda kuti ndirogara padhuze neparwizi ipapo. Alright. Ongo. Asi takumbotarisa divi renjuzu tasiyana nezveshato. Ongo. Imimi sevanamati munoti dziriko here njuzu kana kuti hakuna? Ya, mweya tisisi kuchechi tinozvitora semweya yakaipa. Hatizvitori totonamata kuti musaitepa. Nekuti inini wacho panapa ndine exhibit ndokwana katatu. Ndaenda kundogeza ipapo. Ndakagara yanga iri Sabata. Ndakaenda ndapedza kukumura, ndakagara pasi. Ndakangotenga nadzo pinda mvura. Ndakaisa kuziva kuti pane zvadini panapa. Pane zvaitika. Asi nekuda kunamata kwangu achigoni kuti achigoni kwandataka ba. Ndivandana futi zuva rechipiri futi. Ndakangogara ipapo. Ndakati dzungu kuti ritsi dzungu risingamboitika. Saka ndakarayira nezita raJesu wakati wapuruma zvaAfrica kuti akwete hazviiti. Ndakazoshaya dombo. Kuti apa pamene ndipo ndapatatorishaya. Saka ndakatoziva kuti panzvimbo hapana zviri kudini zviri kuitika. Asi nekuda kwokuti kunamata kweduwo manje kunosimba kunorwisana nezvinhu zvipi izvozvo zvenyika izvozvo. Hazvigoni kundiwataka wabari kuda kunamata kwangu kuti kwete nezita raJesu wakatuma puruma zvazviite zvinditore. Asi zviripo. Saka imimi makamboudzawo here vekukoti chitendero chenyu kuti hamubhilive nezvokuti zvinoera izvi zvakaita senyoka zvokuti munongoitora sechikara chesango? Ya, tikatapinda mubhaibheri ndikakangana kuvhesi yangu naGenesis. Bhaibheri ndoti vazi munhu anofanira kuuraya nyoka. Nekuti munhu nenyoka hazvidini ba. Hazvina ukama ba. Bhaibheri naGenesis ndainda ndine kavhesi yacho. Kana ndikati pano mwangu andoti pavhesi yacho munhu nenyoka hazvimbowirani. Mubhaibheri mwana akati munhu akana nyoka munhu anofanira kuuraya nyoka. Nekuti nyoka nemunhu imhando nemhando.
Alright, paPungwe River apa panozi paDzurutu. Ndo zita racho. Chakaita kuti padzi paDzurutu makare vanhu vechidzimai vaigezera kuzasi. Asi vakuru vedu vekare isusu vachitaura vana mbuya nanasekuru vaiti chakazokonzesa kuti vanhu madzimai abve zasi aende kumusoro pamusoro pekuti vana varamba vanongorera nemvura. Saka still nanhasi pagore pega paringoenda vanhu. Last time pane kamwana kakaenda. Then tofunga ndizvo bazi izvo zvanasopaziva kuti panodini panoera panzi paDzurutu. Chakaita chiwanhu ichocho hawasipo wakafa. Asi vanonzi mai maramba. Anogara kuno kwamatondera kuno. Zvaakaita akanga kugeza washini. Ndobva apinza sipo yatsvedza pada kuti atore sipo vatomanika. Saka vanhu vangodaidzwa kuti ndozvadini ndozvaenda kuitika. Saka vanhu vachikuru pavakauya vaisawo bute kwakomberera maoko kuti tatikumbirawo kuti mokodini ubude. Shuwa moko bva utobuda. Ndo zvanasobvonzwa izvozvo zvinoitika pedu paDzurutu apa. Panoera dziwa iroro rinoera shuwa. But rakambouraya vanhu vakawanda stereki. Mune mukasvika mune magirazi amakapfeka hamudzokipo. Ndipo toti mukasvika mimi megai mimi mukasvikapo mufanira kuzvininipisa kuti ndiri munhu wemunomu kwete kunzvimbo isiri yekunokuba. Munofanira kutora munhu wamunoenda naye padziva iroro panowiwa jecha panobuda jecha rakanaka stereki but Njuzu iri papo yakakura stereki ende hapana munhu akamboiona. Inodini inohaka munhu gayatoti izvozvo ndizvo zvandotoita ndozvandodini ndozvandotoda zvekuti tikwazi wese vanoti kwazi ndinotora ini ndinoziva kana n'anga ikasvikapo inogona kufira ipapo. Njuzu haisipo. Saka zvine limiti yekuti level yatoda tigadzise mutana pakaonekwa Shato. Kune munhu makambosungwa sondo rapera asungwa manje abva asungwa bhaenda kubhadhara faindi mari yacho itotokomberedeta isusu vanhu vemuvillage akatosungwa kaenda kunyanga anozisa matora. Saka nyaya yacho yakutinetsa kuti zvinhu izvi zviri kuitika izvi ivillage mutana pana kashasha kubata here asi vanhu vasudini kutsanangura zvakadini pane wakuru wakadini washasha mafambire. Saka isu toda kuziva kuti chii chimboitika because nyoka yayo munhu arutoti kwazi ndakatora mudheni makubva kuti nditoiro taitoyai ende dziripo dzese nyoka idzodzo dzitoripo handotodzona i7 kana i5 hasitotazitere munhu. Saka seko zvichidaro totubvunza dai matibatsirawo kana tiende kudziva racho munatso kuroona kuti rakambodii but mukapaona mimi munogona kutopindawo futi mumvura because hapadiwi zvinhu zvisina manga pakandi zvokuti da kuona kana da kudini da kuzivapo. But ikatosvika tototi hatokorera kusambira notosvikapo totopfuura tichitoita tichidini kana madhora anonerwa imomomo efishi bata fishi tichinera madhora ipapo but hoyo dziripo ipapo ka pane hoyo yandakaona inini hangu ini ndiri hwani kuti hoyo ihombe but haibatikiba makore tichigara ndozoti hoyo haisi bhoba ihombe zvokuti kana mukaibata imi kana mukaiona iri panze kana mukaiona kuti inogona kutobuda panze bhaitotubu bhaitodzika pasi bva hamuizivi kuti yakamira sei. Ihoyo hombe yekuti imimi hamuioni but irikufamba sei. Ukaona mangwana acho mangwana ukasvika hauionimo kana ukasvika utonera tumadhorotu unogona kuishaya because hoyoyo ka ihoyo hombe stereki. Mimi nyaya yekuti sei muchifunga kuti Shato inokosha kana ndisingakanganisika nemabvunzire amaita asi sekukurawo kwatakaita isusu Shato inoshandiswa zvakawanda kune vanhu vedzin'anga nezvimwe zvakadaro vanorapa vanoziva mishonga. Kunonzi izvo mafuta ayo chaiwo mafuta emumuviri mavo hanzi anoshanda. Then kozouya poison iyaiyayi
kumashure dzakazora mafuta eshato kuti anenge akutyisa kana kuti eshumba zvinotyisa something like that zvamunombodzwa then kunonzi kana pane vana mai vanenge vaine pamiri vakanonoka kusununguka vanoshandisa futi shato or something. Hanzi painorutsa paya munhu haagoni kunonoka kusununguka. Then kozouya ganda racho rinonyanyoshandiswa futi pakupfeka dehwe kana kuti kucheka kapisi kedehwe iroro kosungirwa kana kuti vana muhuro kana kuti muchiuno something like that. Zvichienda nehun'anga kana kuti unenge uchiitwa nevanhu kazhinji vakuru vekare ndivo vaienza kushandisa zvinhu izvozvo. Ndiwo maziviro andinoita hangu ukoshi hweshato. Zvakangofananawo nenhingi. I think poison yacho futi inonziyo haidikani kuti vanhu vaoneke chero zvakafanana nenduru yegarwe zviya haidi kungooneka kuti ina nhingi muraini muno because anogona kupedza vanhu. Poison iyoyo inogona kupedza vanhu. So that's why kazhinji ichinyanyochengetedzwa. Ndo maziviro andinoita mazvita. Beauty goro. Ndiri mai Matiwa. Ndiri mugari wenzvimbo ino. Ndingati ndingangotaurawo briefly panhau yenyoka yeshato. Susu titorina mufundisi ndiye akauraya nyoka iyi, mufundisi wechechi kwedu ndiye akauraya nyoka iyi. Asi paakauraya nyoka iyi susu tichiri kumunda, iye akanga atungamira mberi. Saka takangosvikawo achingotifambisai, akangofona vangotifambisai mudini muonawo zviri kuno. Tichingosvikawo takasvika tichibva tangonangisa. Vanhu vakangobvunza kuti inyoka rudzi. Isusu takamhanyira kuti cobra. Zvikanzi kwete, tikati ibongo masakwana. Zvikanzi kwete. Vachizozwa vanonasozvisisa mugari wekunde wekuchipinge ndiye akazota akati uyu mwana weshato. Ndobva yaongororwa shuwa ikaonekwa shuwa nekunobudisa inokwanisa kupinza nako mhino memunhu. Ikaonekwa zvese zvikaonekwa zvikanzi mwana weshato. Saka isusu seukura kwedu tichingoziva atasikatozviziva kuti shato inosungisa kana kuti chii. Saka takangoti ngaitorwe kaiende inodini inopiswa. Saka panguva yatakati ngaitorwe inoende kunopiswa ndopatakaona munebhodhi wemunharaunda medu ndobva asvika akangoti unozoti nyoka inosungisa here. Vanhu avo vangoramba vakangonyarara. Zvikanzi inosungisa chikara chasvika pamba here because mai Nyamuteni akakake chituu kusangana nayo. Ende waitodyirwa zvinhu zvakawanda, huku, matoki. Saka isi takatoona kuti ndiye wacho angatosara kudotorumwa because kekutanga akatanga iona yakaita makango aya. Tinongozwa kuti hanzi shato inoita makango aya inoita. Saka akangoiona akangoita makango saka zvino hazvina kupinda pfungwa make because haana kuziva kuti ishato. Akangoti zvimwe ibongo masakwana nokuti kunewo mabongo masakwana anotokurawo zvakadaro so izvozvo. Saka akangoti mheno ingoriwo nyoka. Saka isi takazotoona kuti nyoka iyi yaida kutomuraya nokuti ndiye angangona the same person ndiye angangosangana nayo panzvimbo imwe chete. Saka takazoona kuti dai yakazotomukanganisa. Saka isusu takafara nekutourayiwa kwayakaitwa asi munebhodhi akati makanganisa akati svika pakutoendesana nhasi nyaya itori kumakoti. Haisati yatodini? Haisati yatoperaba. Saka pasina kana 3 days takazonzwa kuzi hazi patobatwa imwe. Within pachibatwa imwe yacho yakabva yatodini? Yakabva yatiza zvikanzi ndiye mai yacho akadini? Akati wana warudini? Waruonekwa. Ndofunga the same day rabatwa inyoka iyi ndofunga pakaonekwa dzinokwana kuita 3 nyoka idzodzo. Asi dziri kufungidzwa kuti nyoka idzi dzirubva murwizi rune Njuzu. Padzurutwe panogezera vanhu ipapo pane Njuzu nokuti vamwe vanotombotaura kuti tinonzwa ngoma dzichirira kudini zvakasiyana siyana ipapo. Nokuti kana munhu anogona kutopinda achida kutosambira munhu otogona kutodini tosangana nazvo otobuda munhu atofa. Saka last week yakabva kuti torera kamwana kakane 8 months tikatokaviga. Saka hameno kuti chii chiri kutomboitika. Kana nanhasi asati atogusikana vati turutotya kana kufamba musango ikokoko kusaidi racho iroro turutotya. Kana mudzimai yedu akutogara takutotya tichingoti pamwe togona ngodini ngosangana naye because asati agusikana because vanhu vakaona dzinokwana kuita 3 musi wacho iwowo. Saka hatisizoti dzirudini dzirufamba sei. Ndoka briefly kandingakwanisa kutaurawo hangu. Mavanzwa
vataura kamufundisi mukuru wechechi, vataurawo vavakidzani pamusoro pechiitiko chakatora nzvimbo cheShato. Tangoda kuti tingokupai kanyaya kadiki zvako, asi tangoda kuti mubva malinkani yatakaburitsa iya yekurushinga munotondera vanhu vakaripiswa. Izvi zvinobatsira kuti imimi musati mauraya Shato, vasingazivi Shato ibvai maiziva zvakare, nekuti kuzoyeuka bako waniwa hazvingafambe zvakanaka. Ndicho chirongwa chatinga tiinacho muzuva ranhasi. Ngatisanganeika mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichingokuunzirai, asi musakanganwe kusubscribe, musakanganwe kushare, musakanganwe kulike kuDrewmas Media, so that we take you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Njuzu signing off. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. No.